Chikwe. Nga. Nti. Zombi. Tukabam. Autaurira. Uri makuru wani. White wash patsoro. Uri makuru wani. Ndatenda hangu. Ndatenda. Iyo bacha kopesa. Nezoro ndakasvika pa 10 bako zve. Ndakasvika 0 hapana munhu. Ndamboenda out namai jako. Mdara makita zve out. Kumboenda out nawo ndozvaanoda vanhukadza. Chembereze kwedu dzinodanana. Aiwa dzinodanana chibaba. Ndakati mai jako ngatimboendeyo out mudzimai wangu. Saka ukaenda namai jako kupi manjanga? Ndakaenda nawo kusimetri. Simetri kumakuwa? Kumakuwa chaiko. Kozvanzvaita sei? Rega ndikutarire wangu ka. Mukadzi wangu aita gumbomba gumbo panze. Mai Jacobus. Mai Jacobus. Saka leo wakanyatsa haya bhazi wakaenda nawo kumbudzi. Saka pane gwaro rimwe mudhara ndada kuwaratidza chikomba chakauraya chiri mumba mumwe mudhara manje. Saka ndada kuzati zvomujole zvino makuwa mukati. Bururu. Unopedza. Aiwa ndinopedza. Newe unazotenda Landlord. Akomana. Chiko ne Landlord. Ndo unhu wenyu manje mauti hanzi chichi. Ndiananga ukandisa shuwa pa status kwati hanzi Landlord manyama. Kabifi zve. Ko zvakashate kona Landlord. Musada kungwara nokuti mwedzi wakupera handika. Amusuda kubhadhara rent handika. Aiwa. Ndazondipa musi wamunoda imimi. Saka zvakashata here kuiswa pa status nene. Ndifare manje kuti hanzi Landlord manyama. Vakomana manje da kukuudzai. Muri panzisa. Ndiri kuda mari yangu nhasi risati radoka. Ndiri kuda mari yangu kana musina izvozvo munogona kuenda yenyu. Mudhara mena ndikutaurire chokwadi iwe. Hauna kana bhebhi rakambokisa pa status kuti manyama ba. Unofanira kumutenda wewe wanzwa here mudhara. Hapana zvaunotaka uri manyama. No problem. Jacobus. Andikunzwa kutaura mufana wako. Mubude mwe nhasi une muchisiya nyinyi zvemari zvangu mubuda yenyu modini. Aiwa munoona Landlord mufana ari kuruwa dombo neni wacho ndiri kuruwa dombo saka akatovharwa pa dombo asi muri kushaya mari yangu rendi. Ani kuruziona zvamuri kuita. Nhasi mondipa yenyu mari yangu kana muda tiwirirani. Nhasi mondipa mari yangu plus musiye dombo. Uri panzwisa? Izvo zviri kuona kuti mumba munomu hamusi kana kuchairwa mumba muno. Inyaya yeguka iyoyi. Inyaya yedombo iyoyi. Izvo zvimatirauzi mukatuma anenge angori pako apa. Ndendende makuru wani. Tozoitamba makuru wani. Toitamba.